Nyado, sorry. Surname. First name. Surname. I shortcuts. Is it name? I'm going to Mad. Mad. Oh, shortcut. Mad. Yeah. I said Mad, Mino. Alright, Nyado. Alright. Thank you. Ras power. Kana kuti euro. Aidangu apere. Kana kuti dikoko. Kana kuti shonga. Akomana mwana na maero. Zvinodipenda kuti tiri kupi. Yakusai mwana kani. Iri mwana. Zvinodipenda kuti tiri kupi mafans. Vanoza bude ari mafans ari. Kwete zvakunyora. Saka babazi tadye kubasa. Babazi tekutopiwa ndi mafans. Babazi tatori national. Vadi baisa. Uri primary bibi vaptori. Azoti rapid ari dora vaisha zo primary. Aditi. Vapuri rabaisha zo primary. Uri primary baisa. Yes security. Asiruloso. Si vari kuzari magetsi ari kubeira. Shua zvizipo. Avharwa nemangurenje. Akapera tisedikirata. Buyaso lauda. Aitwa mdzikinyira. Buyaso lauda. Itochi. Eka. Wametoba vocalist. Chimo chimanya chididi. Tune na instrumental. Mane. Unaimba hivi? Anditi ndine artist iri vanangu. Ndine ndikobheka ka. Alias kutaza kubheka. Bheka chiyende. Alias kutaza kubheka. Tumira titombeta mari. Koma blanco kwani? Anzi one love sheri. Unowachi? Ma blanco. Detroit. Tapi. Mandita Nyon'go. Ndita Nyon'go. Chinenge chiri kupisa chiti. Ndapedzera uri ndakarwara. Ndari wanzeri. Zvakasiri Mayfair. Mayfair. Wari ndiko murasta. Ndani time. Wakwani unisei. Ndiri bo. Wakagara magara satao. Saka Nyado murasta usati wamumonera. Ando aziya. Takuudza vanhu kamuvidhiyo zvanoziva panyaya idzodzi. Hanzi vakadzi vese takatoumbwa zvakanaka. Tine masitendi echechi kumashuro. Masitendi echikoro. Asi kuzoiswa mahita kuti zvirome vakagarira. Kakumza kuti vakagarira. Alright. Let's go by Ita. We go by Ita. Just I got singa right and 70 for Ita. Ah, I just show no magari. Ale. Saka unazoda magari. Baba was coming to say. Kaze nyari. Hewe minox. Wasana ngane baby nyawani. Murasta. Umna mwamuga wanze. Ali mapenge sana. Kwa mandira kizonga tete. Tipo muvhene kakati mbonoti. usazi kutaura wanopenga. Murasta ubi. Anzani. Airasi. Jenda. Chana tibora. Yawa Slenda no tibora. Ndizere ndaya manje. Ayi mleji bora yini mina mamuka. Ndaji ziyaji bora. Aya sikukwa. Tona ngo chataka kaisi. Tono zvinhu futhi la se. Atinade. Kwata. Azazi kube wekwata social distance. The only way to yeah. Nakupisa. Tipo mtsika. Mwana apera. Timiro mari akomana mapushe mwana. Aparara. Nice sister. Bonya ndo tutawe. Nini boga mahi. Nambera mahi. Ne. Era mahi ndo ndo dimi wamsati mawani. Waichukari.
aiwa murume naye inini ami still single in the station nga Ndokutsvagira. yaukanda kachibhora chikaita seninga awa ndokusecherai Hanzi lion pazion. zvinotsamere lion pazion ndiri iron ndokusecherai zvibhora omanisetera zibhora kandona chibhora kati heavy ka awa kweta ndokutsvagirai chifonkonga chijija nzika mevara chine stalin pattern ka kweta chinospreada rumors ka mevara chinoziva to mind her own business not gossiping around handiti mevara level ndati chibhora ndati chi anotsvagira tsvagira chibhora iya saka munhu pane mari izvezvi chiheavy